Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. So ndakashayikirwa nemudzimai wangu. This was 5 years ago. Saka pose apa hangu ndine vamwewo vakadzi avo vandainge ndichifambidzana navo. Pari zvino mukoma nashe ndine vaviri vandiri kufambidzana navo. Saka umwe wacho iye ane makore 47 years ekuberekwa, then umwe wacho iye ane 18 years. Saka ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvingaitawo here kuti ini ndiine 50 years kudai, then ndobva ndazorora uyo ane 18 years, because ndiye anondiitira kudarika uyo ane 47 years. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section vanotuka-tukai zvenyu, but itaiwo muchindibatsira. Thank you very much for the show. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndine vanhu vangu vaviri vandiri kufambidzana navo, umwe ane 47 umwe ane 18. Apa ini ndine 50. Zvinoita here kuti ndinge ndichitora uyo ane 18 years? Ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Panguva iya pakambonetsa kolera mukoma ndakaurayisa mwana wemuvakidzani wangu. Saka ndakatozvinzwa ndega kuti panapa ndava kurwara, but mukoma ndakaita iya yavanoti negligence. Mwana uyu wemuvakidzani wangu aiva mwana uya wekuti aikara, ainge asingadi kuona panoryiwa. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai, pandakatanga kurwara ndava kunzwa mudumbu. Handina hangu kuda kubudira vanhu pachena kuti ndainge ndava kurwara, but ndega ndakatonzwa kutoti panapa iyi inenge yatova kolera. So mukoma ndakatenga drink rangu yange iri coke, ndokubva ndaisa salt, ndichizamawo kuti zvimwe kuda kana ndikanwa coke yakazanganiswa nesalt ndaikwanisa kuzopora. Saka mwana weya akabva angopinda mumba, ndokubva andiona ndichitodya paya. Mukoma nashi mwana uyu akauya, ndokubva atanga kuchemera chikafu cheche. Ndakabva ndachizotanga kumufidha. Usiku hwacho ihwohwo pandakanzwa kuti ndainge ndava kuita ndichipera simba, ndipo pandakabva ndazoenda kumba kwavatete vangu, zvekuti ndakatobva munharaunda vanhu vasingatozvizivi kuti munhu uyu uri kurwara nekolera. Ndakazoti ndasvika kuya ndokubva ndazoendeswa kuclinic mukoma, but mwana uya iye akazosara achirwara. Mwana uyu akangorwara kwemazuva mashomanana ndokubva atoshayika. Mukoma nachi kubva ipapo kusvika pari zvino I really feel guilty nekuda kwezvandakaita kuti mwana uyu akangondisvikirawo ndiri pakati pekudya, inini ndichitoziva kutoti ndava kurwara, because ndainge ndichichaya zvisingaite. Apa ndainge ndiine uncleanliness chainge chitongori chijairira chekuti kana ndikangoenda kutoilet ndaisageza kana maoko, whether ndaita tsvina kana kuti ndaita wet, ndo wainge utori mutemo wangu iwoyo. Ndainge ndisingagezi maoko angu mukoma no matter what. Saka ipapo mwana uyu paakandisvikira ndichitodya mukoma, ndainge ndatobva kutoilet kutonochaya, ndokubva ndatotanga hangu kutodya, because ndakatongoti handiti zvagara ndiri kurwara here, so what is it going to change whether ndageza maoko angu kana kuti kwete. So mukoma ndoda kureurura kuti ndozvandakaitawo, ndakaurayisa mwana wemuvakidzani wangu nekolera, but zvinondirwadza mumwoyo mangu kuti ndakaita negligence. Mwana uyu ndikadai ndakamunyima chikafu nekuda kwekuti ndainge ndava kutoziva kuti ndatobatwa nechirwere chekolera, asi mukuzonomufidha paya ndakabva ndazomutapurira chirwere chacho ichocho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi zvakangooma hazvo vedu pakaipa.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma, zvatakaita apo patainge tichiri mafomu 1 nanhasi uno ndichiri kutevererwa nemhepo yacho. Even though ndakazouya kunoku kumhiri kwemakungwa, mukoma, ndatova nevana vangu vaviri that are heavily addicted into drugs. Both of them, mukoma, like they are twins and they are into drugs. We have tried to take them to different rehabilitation centers, but it is not working at all. Ndava kutoona kutoti zvine mhepo mukati because ndotita ndichitorota, but I am married to a man who does not understand my culture. Ndakaroorwawo nemurungu, saka iye is very resistant. Haadi kuti ndige ndichizokera kumusha. Well, pandakauya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa, ndakauyawo as an asylum seeker. Saka anoti, do you still remember kuti iwewe terms and conditions ako easylum anoti haufaniri kuti ungochizodzokera kunyika kwako sezvo wakabvako uchiita zvekutiza politics. Taingonyepa zvemukoma tichitira kuti tinge tichiwana mapepa ekugara kuno, but ndanga ndakarunga nehama dzangu kuti tinonosangana kuSouth Africa because kune dzimwe hama dziriko, then chivanhu chacho chongoitirwako kuSouth Africa ikoko. But Mkomanashi, he is very resistant. He does not want me to go, and he does not believe that African magic is for real, even though I have since told him my own story. Zvakaitika Mkomanashi ndezvekudai so. Pandainge ndichiri form 1 ndaiva neumwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Mukoma ndaiva munhu aiva nemusikanzwa. Takatanga kuita zvema-threesome kubva ipapo tiri maform 1, zvekuti kuzotoroorwawo inyasha dzaMwari. Ndaiva nemusikanzwa wainge usingaiti. Ndaitozivikanwa kuti uyu kana ukangomupfimba haambofi akaramba. Ndaingobvuma wese angoya kwandiri achiti ndakuda, ndaibva ndatongobvuma mudenga. Saka takabva tazoshaya base because taiwanzokuenda kumba kweumwe mukomana webest friend yangu, ndokwataienda tobva tanovharirana ikoko tichiita musikanzwa. Saka ipapo patakashaya base apa already umwe wacho ainge akaba mapirits aya avanoti mablue pills kana kuti maviagra, because baba vake vainge vaine pharmacy. Akaenda kupharmacy kuya ndokubva anoba chibox chemaviagra, then ndokubva azonwa. Nesuwo vakatinwisa, but hatina kana kumanya kuona effect yacho kwatiri. Taingonzwawo kuda but not too much. But ivo vakomana vedu ava sikarudzi dzavo dzainge dzakatomira zvainge zvisiri abnormal. Takabva tati zvinotoita sei, tonoitira musango here. Takaenda musango mukoma, but ndonguva iya yekuti magetsi akatanga kunetsa muHarare. Takati tasvika musango muya ndokubva tazoona kuti vanhu vainge vari busy vachitonhonga makwarimba sezvo huni futi dzainge dzava kunetsa. Takabva tachizotanga kufamba, saka kuma areas ekwedu kwainge kuine imwe imba iyi I'm sure kuti nanhasi uno ichiriko, because pamba apa painzi paionekwa zvipoko. Zvainge zvakaitika ndezvekuti painge paine umwe mukadzi ainge akaroorwa nemurume wake. Vanhu ava vakati vachingobva mukuchata ndokubva vazotenga imba iyoyo kuma areas ekwedu, but mushure mekunge vatanga kugarapo pamba ipapo, zvinonzi vakabva vachizoroyewa vose vari vaviri ndokubva vazoshayika vakapararira muaccident. Saka pamba apa painge pogara pachingoonekwa zvipoko. Vamwe vaitoona motikari yemurume wacho as it will be driving into the yard, and hama dzacho dzakatombozama kuti dzinge dzichiisa maloja, but vose vaiuya kuzoroja pamba ipapo vaizotopatiza within 1 month. Pamba ipapo paitika mashura mukoma, because makuseni taitonzwa zvichitonzi aya maroja anenge ava kugarapo pamba paya vanenge vamuka property yose iri panze, naivowo vakatorara panze. Zvinhu zvose mukoma zvose zvinenge zvaburitswa panze. Saka hakuna aikwanisa kuti ange achizongoramba achigara pamba panenge pachiitika mashura akadaro. So mukoma takabva tati handei pamba paya, because
painge pava kusatombogara kana vanhu. Hama dzacho umwe neumwe aiti akada kugarapo pamba ipapo aibva atotanga kutopenga. Takaendapo pamba paipai mukoma ndokubva tatoita zvekujamba jiraho, then ndokubva tapinda mumba meya because madhoo ose they were just unlocked. Pamba apa painge patongovawo padongo zvapo. This house mukoma, it was empty except for one spare bedroom. Mainge muine bed yainge irimo, so takabva tazoenda muspare bedroom meya ndokubva tachizotanga kuita bonde. But tichiita bonde kudaro mukoma, tichihevha mafosamu edu iwawo, ndakangonzwa voice rakangoti, saka ndozvamafunga here kuzoita pamba pangu. Voice iri pandakarinzwa ndakatanga ndanzwa sekunge ainge ari munhurume, but ndikazonzwa zvekare achita sekunge munhukadzi. Ndakangoignorawo because tainge tichitonakirwa paipai. Then takati tapedza kuita mafosamu edu ndokubva tatogeza, tikabva tatojamba jirawo ndokubva tatoenda zvedu kumba. But usiku hwacho ndakabva ndachizotanga kurota. Ndainge ndichirota ndichimhanyiswa noumwe murume ainge akakuvara kufesi kwese uko. Then ndaiti ndichirota kudaro ndopandaibva ndazvona umwe mukadzi ainge akanaka achinditi, uya kuno uyati hwande kuno. Neniwo ndiri kumhanyiswa naye murume iyeyu ari kukumhanyisa. Ndaizoti kana ndaenda kuya kunenge kuine mukadzi uya tobva tahwanda. But ndahwanda kudaro mukoma, mukadzi uyayo aibva azoshanduka obva azoita murume uya wandinenge ndatanga kurota achindimhanyisa. Ndakabva ndazoudza mafriends angu, but kungonovaudza kudai naivo vakabva vatanga kurota hope idzodzo. Saka pamafriends angu patori neumwe akazotsikwa nemotikari ndokubva azofa apo patainge tava maform 2. Kubvawo ipapo zvakabva zvazomboti tono zvinosvika ndichizouya kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa. But ndichiri kuzimu kufambawo ndaigara ndichingoudzwa kuti inini ndine munyama, zvingonzi ndiri kuona rima riri pamuri madzimai, zvekuti kana mukazoroorwa mucharoorwa zvenyu, but rima iri ndiri kuona kuti richaramba richingokutevererai. Saka ndakazofara chaizvo pandakauya kuno ndokubva ndatotanga kutodanana nemurume uyo akazondiroora. But nyaya yavapo ndeyekuti zvava kuafekta vana vangu, uye zvekare ndakatorota chipoko chemurume uya chichitori nevana vangu, chichifidha vana vangu. Ndakabva ndati, naiwe umbori aniko iwe uri kufidha vana vangu? Une ukama here nevana vangu? Ndiwe aniko? Pandakazosvika paya paainge agere nevana vangu akanonditarisa kudai, ndikabva ndaona kuti ndiye zvekare murume uya wandaisirota pandainge ndichiri kumusha. Fesi yake yakagwejemuka, ndokubva atanga kuseka. Ndakabva ndazoona kuti mundiro iyo yaainge akabata mainge musina chikafu as such, asi mainge muine mapiritsi. Ndikatona kutoti ko munhu uyu zvaari busy kufidha vana vangu madrugs. Kubva ipapo vana vakabva vatanga kuita hustubborn, izvo vana vainge vatotanga kutotora madrugs nezvinodhaka zvose. Ngoma vana ava havadzoreki. The only problem is that my husband, he is a white man, he is not spiritual, he does not believe in the things that we as African believe in. Zvino handizivi kuti ndoita sei kuti ndinge ndichingotora vana by force ndichidzoka navo kumusha zvinotinetsei, because hama dzangu idzowo dziri kufamba. Mukufamba dziri kuudzwa kuti vana ava vari kufanira kuti vange vachitouya kumusha physically ndokuti vange vachikwanisa kubetserwa. Zvino necondition yevana yekuti already they are drug addicts, apa murume achinditi haakwanisi kuti ange achindipa mvumiro yekuti ndinge ndichienda nevana kuAfrica. I'm really confused. Handizivi kuti ndoita sei. Handinawo here mamwe matanho andinokwanisa kushandisa so that I can return back home at least into South Africa nevana. Tobva tasangana nen'anga yacho iyo yakabvuma kuti tinonosangana zvedu kuSouth Africa provided that I pay for the transport cost and everything. Ndanga nditori willing kuti sekuru ivavo nditovatoresa passport ndovakwidzawo ndege for the first time. Please mukomanashe ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Mukoma nashe ndinoda kukutendaiwo nechirongwa chenyu ende nevedare renyu. Iniwo mukoma ndanga ndiri munhu anga ari pakushungurudza vana vemurume. I got married to my husband. Ainge agara zvake aine vana vake 3. Saka nekudawo marriage mukoma ndakangobvumawo ndikangoti zvine basa rei. But pandainge ndava paground manje ndo pandakabva ndachizotanga kuvavenga vana ava. Ndava kuvaona secompetition. Ndava kuti vana 3 apa inini ndisina mwana. So mukoma nashe ndakazoti ndazvara mwana wangu wekutanga. Vana ava ndakazotanga kuvaitira utsinye. Ndaivaswedza nenzara uye zvekare ndichivarova. By the time I got my baby number 2, mwana wemurume wangu wekutanga musikana ndiye ainge ava kutoita like maid. Kuchikoro zvake aienda because baba vacho vari very strict, but ndaimeka sure kuti anotoshanda as a maid. Ndichitomudza kutoti uri musikana webasa iwewe. Mukoma vana ava ndaivashungurudza zvokuti dzimwe nguva ndaitovapa tea inenge isina sugar, even porridge, kuvabikira porridge rinenge ringori nesalt, but yet baba vavo vatori munhu ane mari so much that he can afford to take care of us. But now I have decided to follow Jesus. Ndinewo imwe interview iyo yandakaona yakandirwadza ndichiona mukadzi mukuru achichema nekuda kweupenyu hwaaiti akararama kubva achiri mudiki. Ndisingadi hangu kutaura mazita, neniwo I found myself crying. Ndakatarisa mwana uyu wemurume wangu musikana mukuru wacho, the way that I mistreated her, ndokubva ndatanga kuyeredza misodzi. Kana iye akatondibvunza kuti ko mama muri kuchemei, because achiri mwana mudiki chete did not understand what exactly was going on when we were watching that interview, but murume ainge asipo. From that time I then decided kuti vana havana mhosva, havana chavanoziva. I chose to treat them right, even though paine mashoko avo akambotaurika kumashure after ndatanga kugara nababa vavo. Hama dzaamai vavo dzaitondifonera dzimwe dzichitouya dzichitondituka kuti uri hure risinganyari kugara pamba peumwe mukadzi, in which that gave me a lot of bitterness. Vana ava mukoma nashe dzimwe nguva vanotovhunduka, like nezuro ndakati ndichida kutonomuhaga uyu musikana mukuru akavhunduka akatoridza mhere because they were used to me beating them up. Saka ndakakupinda mudining ainge akagara achiona TV. Saka ndakabva ndamhanya trying to horseplay with her. Akavhunduka mwana achifungidzira kuti ndikuda kumurova. By the time paakazotoona ndichitomunyerekedza ndo paakatotanga kutoseka, saying kuti amainini ko zvamunotogonawo kutotamba chikudo nesu. So I am trying kuti ndinge ndichiraramisana navo mune zvakanaka, and I want to thank you and I want to thank vose avo vanouya nemaconfession avo on how they were treated bad nemastep moms avo, because it has made me to reflect upon myself. We only live once. Vana ava handidi kuti vange vachizokura vachindivenga, ramangwana harizivikanwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Aiwa, tinokutendai vahanzvadzi. Thank you very much. Now that you've chose kuti munge muchizovabata zvakanaka vana ava, may God bless you. Ngatitaurei now vahanzvadzi vedu ava mucomment section.